media guys you subscribe guys channel ye Vision City Media apa tachitomanya tachienda kupinda apana kuti tachina tachitiya kuno aba kwema mzali ma subscribers iyo ushaya pa subscribe chingobaya kapirita ungara subscribe atongogara subscribe ati mngate zviri serious guys Vision City Media motsvaga Vision City Media kungonyora Vision City Media ma-episodes otobuda wototanga kunakirwa wakagara mudheni uri ku-UK uchiona zvinhu zviri munyika mako wakagara uchidya uyu plus kamera takatenga nyama ka magic 6K magic guys muona chi taitoshovirwa 4K sevamwe but mwari akavhura pahombe tondotara nechirungu large mwari akavhura large alright good alright mwari akavhura homba mana tine 6K black magic matatorwa mavidhio emasongs emachechi even maclips au Vision City munouya tinogara pasi totaurirana tiri vanhu tese tikutora meno chera video rawada kutorwa as long wakasimba homwe tikutora ende totaurirana nevanhu tiri vanhuwo tati kutanga kuti chichanisa 4K 2K tatine 2K but mwari akasumudza pahombe iyi 6K iblack magic mana iyo ngatimanye kutachi alright atakuenda pane mwari achienda apa mukutoimba makagara pamakagadzikwa pamsati mabhadhara rent ndatokunzeka ndiri kuseri ndopfuura kamukuimba makagara pamakagadzikwa pamsikadobhadhara rent ndandakambona mumvu ndikati musi wa7 kuuno basa pedu kuti tangopiwa mari saka ndoza usatobhadhara rent nanhasi ausatobhadhara rent but wachaemeka kuti ndakagara pandakagadzikwa isongo yaja iri kungonetsa mudhara achiremerera hairokwana mumzi ndokauza timbe songo iyoyo aiwa mumzi takatoenawo nchidzowa pamakatumira mumzi chichi rendi yapfira saka ndakazongotongoti mumzi ndakandataura nawo ndikati harendi muri kukwidza yenyu but handipane rumu imwe yamusiri kushandisa iyoye mudhara makonzo avemwe muakura zvaakutotonge bhese ndiyoti ndito ndikasiya kana 10kg yehupi itopera within 10 days inenge yatopera akagarira pasina mutaura nyaya yako pinda munyaya yako ndaitotaura namhomzi ndaitoti niniwo nemandibatsiroka mungandikatiro macost bhosi zviri pa 10kg yehupi handichashandisa 10 days ndakushandisa 5kg 5 days then makonzo acho iwaone kunyanya mapete akatozonyanya sterek nezviro akatora sausage yangu yese haafengere $50 inini mbada tozodya 75 cents sandaiti hangu pa $80 yamati rent yapa 80 unoona kubvisa 30 yefood and transport yemapete nemakoti aminoti mumzi wanga wakakuudza iwe building iri zvekuti mapete makonzo zvakaipanopapotatasikazivi zvemapete nemakonzo izvo ukuzvinhu ndiwe wakabva zvinhu zvako kwamaigara ukamini kwawaigara kuhopli kupi kwawaigara ukaenda mapete ako kuno saka iwe nemapete kuona tichi ndakubva ndatokudza rendi kutowedzera ikanaepa 8 yapanai ndikozimbabwe makapinda mapete asaziva zvemapete panapa ndatopedza newe iwa pana pawakagadzikwa wani uriloja panapa uri kunzwa teleti ndakutonokiya usiru mvura uchacheri pamugota ndatopedza newe ndati uriloja dzidza kuvaka dzenyu dzimba munogara kutoda kusvika panapa idaudzatakana basa rese kumvura hauchacheri mvura usvika kubhadhara renti kuteleti hauchaende nherera rako hachiziri nherera ukunzwa munhu akatoroora akuziva kuloja achisiri nherera munhu anonzi nherera munhu ari pasi makore 18 ene maruva yese hamusi kudiridza panapa varapa ibvai munozogara kana uko kunogara zvimwe zvigunduru kombe paipa wakagara wakagadzikwa paiko wakagadzikwa pai hapana zvatinonisana pana pakagadzikwa panapa shamwa ndatopedza newe tiende tamuchashandise kumvura muchachere womba wazizi ati uri roja musadaro maroja munonera kabhuruka unovaka imba kamwana kadikara imba dzamakasiri muna sekuru unongoti kuipa tazisakurana ngoma mukamushana kemuchanga ngatikatiro makosti pauti inini ubva wangu pa 10kg ndakushandisawo 5 makonzo enyaya
Nai guys, zvinoita here kuti munhu ane dhimoni akauya kumba kwako atitika nelo yapanapa iwe waya nedhimoni rako anditika Krish akaine dhimoni rake iwewe andika Krish akaine dhimoni rako kwatita takakunamatira iwe andika tete vomva vabuda tete vomva vabuda pauri wewe tete rako vabuda andika tobva tati tete muri kudepa mwana vomva vati ndoda kuti akune loto iwe za pastor unoita sei